Ini sometimes ndomemona Satani asuku. Satani akatoya kumachechi kare. Why ava akatopedza nawo? Mwari wari kutoshedzera kuti vanhu ivavo ndivo paridzire vadzoke kupi? Vadzoke kwandiri. Saka muchaona kuti kumachechi ikoko Satani ndoko akagara. Satani ari kutorola ari pasi pedu here kana kuti. Satani titorarama naye izvo zvekutoti papa tituita zvatuita anoona kunge atomira mumiti machoterera kuti ava vanhu vada kutaura kuti kudii. Ndakatombotanga ndichinamata ndichiparidzirwa nevamwe ndiri mwana wesangano. Kusvika Mwari vazotaura neni mugomo rezvombo kwamurewo kuti nditange kuti indamutungamiri wevanhu. Makadiwa tariri tadzokwe paHasha TV zvakare tauyo tina Bishop machipisa. Ndinofara zvikuru tete makadini weime. Mwari vatitire zvakanaka vakaonesawo mukana wekudzoka pano. Aiwa tinotenda. Bishop tanga tauyawo kuzonzwa makatitumira vhidhiyo imi muchiti tauya kuzonzwisisa kuti mutudzi makatitumira vhidhiyo muchiti pana naMwari vaviri. Saka tanga tanyatsoda kuti muye mutitsananguriro ipapo tinzwisise semhuri yeZimbabwe kuti pamukuti vana Mwari vaviri kunenge muchirevei. Alright, ndinotenda. Tete nyaya yakakura. Asi ndichaedza kuti ndiibate-bate kuti Mwari vatitungamirire. Ichokwadi kuti mukurarama kwatiinako pana naMwari vaviri varipo. But pandiri kuti vaMwari vaviri tikadzokera kushoko raMwari tinonzwisisa kuti kuna Genesis Mwari ndiwo muwambi wazvose. Genesis 1:1 pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Uyezve nyika yange isina chinhu, isina kugadzirwa. Pandinozonyanyoda kuenda pa4 kunoti nyika yange yakazara mvura. Mweya waMwari waitogara futi pamusoro pemvura. But mweya waMwari kugara pamusoro pemvura zvanga zvakatsitsikidzana zviri zvinhu zvitatu. Mvura yakadzika, rima zvakare raitovapo richigara futi pamusoro pemvura ipi? Mweya waMwari pamusoro. Mwari pavakafunga kuzosika zvose zvakafunga kuita izvo, vakaseparata rima nechiedza. Rima kwaro, chiedza kwaro, ndokutumidza kuti chiedza masikati, rima ndokumva ranzi madekwana. Rima pazvinhu zviviri izvi zvine zvinhu zvazvaitogara zvatorepresenta kare kuti chiedza ndiwo Mwari, rima rakamirira Satani. Saka panguva yatiri kurarama nhasi pandiri kuti pana naMwari vaviri, there are two spirits dzinokombita, spirit of Satan and the spirit of God, and ese maspirits. Patozopinda mukati nguva yakasikwa Adamu akapiwa murayiro naMwari. Patapiwa murayiro naMwari, chido chaidiwa naMwari pavakasika Adamu ndechekuti vagare mumunhu wavo. Ndokumva apiwa doctrine yakapiwa kuroti mutemo. Adamu ndokuichengeta asi haana kuibatisisa. Ukazodzika zvakare shoko ndosvika parinoti Mwari vakaona kuti Adamu kugara kwake hakuna kumira zvakanaka, ndokumuchuzira kuti vamugadzirire mukadzi wavakatora parumbabvu rwake. Mukadzi ndokuvapo. Mukadzi paakavapo panguva iyi vaakurarama vari vaviri. Mutemo wakapiwa Adamu, hauna kupiwa Eve. Saka aifanira kunge achiudza zvinhu zvaakaudzwa naMwari ndi Adamu achiudza mukadzi wake. Saka kusaziva kwangu ndokunoti akaudzwa here kana kuti haana, asi ndinovimba kuti haana. Why? Adamu sekugara kwake achinzi tarisa munda weEdheni, nekuti ndiwo wava mutariro wangu. Achitarirawo ndinovimba kuti patendera vaigara iye paakamuvha, Eve akatombosarawo ndokubuda ndokutanga kutendererawo. Nguva yaakatenderera iyoyo ndo nguva yaakanosangana naSatani. But panguva yakasangana naSatani pane chimwe chinhu chinoita kuti mukatarisa pamavidhiyos mazhinji kana mabhuku anonyorwa panobuda pakaiswa nyoka ndio inenge iripo. Chingava here chokwadi kuti akasangana neshato yakaruma epo ikamuti muchero unonaka? Ini ndinobva ndati kwete. But isusu takanzwa kuti tichirenga Bible right, takanzwa chinzi nyoka yange iri muti yakatora epo, yange isina kuruma yakatora epo ikamupa ikamuti muchero unoita sei unonoka. Hazvina kunzi Satani, zvakanzi Satani akauya ari munyoka, hazvina kunzi Satani ndiye anga ari nyoka. If kana ndiiserewo chinongotaura chete kuti nyoka chinongotiburitsira uwepo hwaSatani. Uye Satani haana kubvira akauya ari pamhuka dzakanaka. Chinongotaura chete nyoka chinotaura poison inobva munyoka. Kureva kuti nguva yakanosanganikwa naEve haana kutosangana nenyoka. Pane vanoda kuti pajekere vanhu, ipapo ndo patori nenyaya yakanyanya kura, panoda kuti munyatsopabatisisa. Pachazoita kuti muye
kuvhidho ndechoti muda kunzwisisa kuti vamwari vavakambomira sei. Mwari vachitaura naAdhamu vaimupa mufananidzo wemuti waiti muti uri good and evil, usadye nezvavo. So paiudzwa kuti uri good and evil, aitoudzwa nezvemufananidzo wemumwe munhu achaya kuzomupa futi imwe doctrine unodarika mutemo waMwari, kuroti aiva Satani. Nekuti nguva yakasikwa denga nenyika nezvose zviri mairi, Satani waivapo. Aitoziva kuti pese pagadzirwa chinhu nababa vangu ndepapi pane gold, ndepapi pane madiamonds, ndepapi pane lithium, ndeipi nzvimbo ichayevedza vanhu zvakanyanyisa sezvakaita kunana Vic Falls, sezvakaita kunana Inyanga. Aitopaziva vanhu papi pani ipapo. Saka munguva yese yaitika zvinhu izvi, Bhaibheri rinotobuditsira kuti iye akatora mukana kuti zvese zvagadzirwa akatenge Satani akurwira chigaro chababa vanhu, kureva kuti akutozviita mumwe mwari kudarika mwari ariko. Saka nhasi uno dambudziko randiri kuti riri kuitika pane vanhu nderekuti vari kukanganwa Mwari muvambisi wezvose, akasika denga nenyika. Uyu Satani haana kusika denga nenyika, asi munhu anotwista zvinhu kuti zvinakidze. Muchaona kuti Bhaibheri rotobuditsira kuti Eve akabvunzwa mubvunzo unoti ndizvo here kuti makanzi musadya muchero wemunda? Iye akati kwete, takanzi tingadya hedu mumwe michero yese, asi muchero wepakati wepemunda tisadye. Ichokwadi here kuti Mwari vanga vataura naEve? Vanga vasina kutaura naye. Ende ipapo ndo patichaona zvakare kuti isu totonamata tichinzwisisa kuti isusu vanhu vekutanga ndiAdhamu naEve vari vaviri. But ini nekuzodzika neBhaibheri ndinosvika pandonyatsonzwisisa kuti kune vamwe vanhu vakatovako but anonzi ma-unknown persons, asina kubvira akanyorwa mubhuku raMwari nekuda kwekuti Mwari vanosvika pavanoti pandakaverenga Bhaibheri zvinhu zvisina basa havana kubvira vakazvinyora mubhuku ravo. Vaingotora zvine basa chete zvinoita kuti isusu vanhu tinzwisise zvigozorarama. Nekuti Eve kana ndichinzwisisa paakatobuda maiva negeneration yaimo kwaakaenda kwaana kusangana nenyoka, akanosangana nani, akanoona kuine mabhishopu, mapasta, evangelist vakange variko kupi ikoko. Ndokumva asvika ndokumva anoonawo rimwe shoko. Shoko iri rakapinda se rakatogara muna mumuprofita, rakagara muna bishop, rakagara muna pastor. Ndomva rava a twisted word kuti uyu adzoka chinotwista kumurume wake. Uyu paakaudzwa haana kufunga futi kuti chinhu chindambochiudzwa kuti muti uyu wakanaka pakuona, unoyevedza uye muchero urimo unotapira. Hakusi kuti aiva maepu, asi aiudzwa nezveshoko. Kuti mashoko andiri kuda kuti uchengete anoti Mwari panguva iyi ndo pavaifanira kugadzira first kingdom yavo. So kana titaura tinoti kingdom yaMwari iri kumusoro kudenga. Pamunamata tinoti our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Patobuditsirwa kuti isusu tiri kutonamata tichiti tinofana kukwidza kuenda kudenga. Uku hakuna nzvimbo yevanhu. Mwari vacho vakatoti vanhu vari panyika vanava vada kuuya kuzogara kwatiri. Saka vada kugara pai, vanofana kugara pamwoyo yedu. Ndo pane kingdom yavo. Saka ndo pandiri kuda kuedza kukuburitsirai kuti nyaya iri papa yatiri kuti kuna naMwari vaviri, Satani aritorwira chigaro chababa vake kuti iye anziwo Mwari. Ende akatowana mukana kuti atova Mwari nekuti achikandwa kubva kudenga zviya panyika. Bhaibheri rinotobuditsira kuti akakandwa nengirozi dzake dzimwe dzakawira mumvura. Saka panguva yadzika pano panyika, Bhaibheri rinotobuditsira zvakare kuti nyika ino iri kukontrolwa naSatani. Saka muchaona kuti nasuno patiri panapa tiri pedyo nemashops epamverecheni. Pane vanhu vari pepa, panonzi pane vanhu vanoita zvekudhakwa, pane fambi dziripo. Ini sometimes ndovemero Satani haasuku. Satani akatoya kumachechi kare, wai ava akatopedza nawo. Mwari wari kutoshedzera kuti vanhu ivavo ndivo paridzire vadzoke kupi? Vadzoke kwandiri. Saka muchaona kuti kumachechi ikoko Satani ndoko akagara. Akagara sei? Mune zvizhinji zvatiri kuitisa vanhu zvatisiri kugona kuvaudza isusu kuti mugone kuita ukama naMwari, musachengeta zvinhu zvisina basa pamwoyo. Uye Mwari paakatanga kuvamba nyika ino, chaari kutsvaga ndechoti chengetai murayiro yake, mitemo yake. Alright, ndanzwa muchiti kune vamwe vanhu vakararama kare before Adam and Eve, right? Ndivapi uye vakazoendepi? Alright. Ndisati ndadzoka kuma-scriptures, ndinoda kutanga ndaisa nyaya iyi kuti wachazonzwa atange anzwa. Asi ndichizowana mukana kuti pamberi ama-scripture change ndichimapa. Why? Tatorarama tiri vanhu vazhinji vari kuparidzira vanhu takabata Bhaibheri. But patiri kuparidzira vanhu tiri kuita inonzi copy and paste. Kana chiti copy and paste kungodzura zviri muBhaibheri topa vanhu. So munhu iye haagone kuzonzwisisa pane donzvo rake raanofana kuita naMwari. Saka vazhinji vacho patinoitira copy and paste yataita iyayi,
tiri kuzotora nguva yekuti isusu vanhu vari kusara vakabatirira matiri isusu vaprofita, vanosara vakabatira maanointings atinovapa, vanosara vakabatira munhombo dzatinovapa, vanosara vakabatira mumvura dzatinovapa. But muchiona kuti pakaiswa nyaya yematombo yaingotaura kuvakwa kwealtar yaMwari. Pakataurwa nyaya yemvura yaiburitsira kushambwa kwemunhu inonzi born again, kubarwa pasva kuna Kristu. Saka pandoda kuedza kuburitsira kuti pane vanhu vanga varipo, munoona kuti Adhamu naEvha vakatobereka vana Kaini naAbheri. Panguva yakaberekwa vana ava vachikura, vaviri ava vakatadzirana pachavo. One wacho asara, mukaverenga shoko tirimo muna Genesis, ndatichazoya hangu nemascriptures aripo, but so far ndoda kumboisa senhoroondo kuitira vari kunzwa. Ndipo ndikatanga ndaikandira mascriptures ichaita macrashes akawanda. Saka vanhu vachadzenge vakuipindura kuti vaipindurewo through mascriptures. Tizopindurana pamusoro penyaya. Pakati paKaini naAbheri vatadzirana, uyu abuda akutiza unotorarama, anosvika panguva inoburitswa neshoko raMwari kuti ari mukutiza akadzokera kuna Mwari. Haana kuenda direct kunomira naMwari face to face zvatakaita izvo. Akapfugama akataura naMwari. Mwari, kune vanhu vari kuda kundiuraya, vaiva Anani. Shoko raMwari raitozopindura zvakare neuyu kuti hakuna mumwe achakuuraya, ndichagadzira mujenya kana demarcation pakati penyu, ndokuchengetedza iwe. Ani nani wese angada kukuuraya kana kuita chinhu ichi achasangana nerufu kana kuti nenjodzi. Nguva yaari kupunyuka munzira iyi, anotobuda munda weEdheni achijamba zvakare rwizi kuenda kune imwe nyika. Asvika kune imwe nyika iyoyo akabva anoroora. Paakanooroora ikoko akaroora nekwangu kusina vamwe. But vazhinji pavanoda kuitaura vanoti zvichida nedzimwe dzenguva Adhamu naEvha vakazobereka vana vakawanda, vanofungidzwa kuti akaroora hanzvadzi yani. Hanzvadzi ende ndo mararamiro atotoita kuti akaroora hama yake. But inini ipapo zvakare ndinoparamba kuti akaroora hama yani hama yake. Ndinobhiliva kuti kune vanhu vanga variko andiri kuti maanoni persons asina kunyorwa mupi, nekuti Mwari pose pavaita chinhu kuti vazochuza kuti vagadzira Adhamu, zvinondiburitsira kuti pane vamwe vanhu vakatogadzirwa ipapo. Vagadzirwa but vanhu ivava havana kutenda kuna Mwari avagadzira. Semararamiro atinoita, tinotenda kumuprofita tisingatende kuna Mwari, tinotenda pamuteuro tisingatende futi kuna Mwari. That's why muchiona kuti kuna vamwe vanhu vatori nestress kuti mumba mukapera munamato haachagadzikana, akutoda umwe munamato. Saka chinhu chatikufanira kutanga taparidzira vanhu kuvazivisa Mwari wechokwadi. Vanofana kuziva kuti ivo Mwari woga vane zvavanokwanisa kuita, zvotikangoona tikangoti tete ngatinamatei muzita raBaba nereMwanakomana naMweya Mutsvene, makundiswa chiende munotsvaga basa, munofana kubhiliva. But vamazuva ano haagone kutonotsvaga asina nhombo muhomwe. Tadzokera panombo muhomwe, imimi ndavhunza chechi yenyu iPentecost kana kuti Apostle? Alright, haisi Pentecost, haisi Apostle, asi tiri vaapostoli vaMwari vakanyorwa muBhaibheri. So muri vaapostoli vakanyorwa muBhaibheri? Yes. Saka imimi mukutudza kuti munoshandisa nhombo here kana kuti munoshandisa maanointing oils ari kumaPentecost? Alright. Maanointing tinoshandisa. Anointing oil, anointing honey, kunyangwe anointing water tinotoshandisa. But tiri kuti hatifane kusiya vanhu vari based on physical things. Vanofana kurarama muzvinhu zviri spiritual, muspirit yaMwari. Saka pavari kurarama muzvinhu zviri physical, havasi kuzonzwisa kugamuchira spirit yaMwari kuti muna Mwari topinda sei togara sei. Kuti mubate pane nyaya tiri kutaura kuti Adhamu naEvha ndo vanhu vekutanga, but nevanhu vatakavanzirwa apa vatisina kuwana mazita avo. Chii chaifanira kuratidza kuti vanhu ava vakapfeka pana Adhamu naEvha vaifanira kunge vakapfeka shoko raMwari, tisingataure kupfeka kwenhumbi dziri kunze. Nekuti vamwe vanototaura kuti aiwa vanga vasina kusimira, ndizvozvo pamatauriro evanhu. But ukatizoverenga pamberi apa ndosvika kuti Mwari akagadzirira vanhu ava nhumbi dzematehwe. Ngativashongedzei nhumbi dzematehwe idzi, dzimweni dzenguva vangarangarira shoko raMwari vakadzoka kwatiri vakafanana nesu. But ipapo tikapapfuura tichibva pana Adhamu naEvha, ngatimbonangai pechipiri. Chii chakaitika pechipiri chaitsanangurika? Kune nyaya yemvura yakauya, mvura yaNoa. Mvura yaNoa ichiuya pakatoita 100 years kuti paparidzwa nyaya yemvura. But ukada kuzoiverenga kuti chii chakaitika ipapo pakatodhonzeka 120 up to 130 kuti mvura izodi iuya. Pane vanhu vakatenge varimo munzvimbo vakaprofitwa nyaya yechiprofita chemvura, asi havana kutirimuka. Ndose muzvakaitika kuna Adhamu, havana kuteerera zvaidiwa naMwari. That's why Adhamu akazosikwa akanzi regai ndipe shoko rangu kumunhu upi? Kumunhu. Ndo zvakaitika zvakare pana Noa. Kwakatoparidzirwa Zimbabwe yose mvura yoda kuuya, asi umwe nomwe akapa maexcuse kusvika Mwari vazoenda kuna Noa. Vakati Noa, ndoda kuti ndovakire areka.
zvikanzi Mwari munoda kuti ndizviite rini, zvikanzi as soon as possible. Izvo zvichitogara wadi Noa nevana vake ndokupinda mudondo ndokunotsvaga miti yemugofora kuti vavake areka. Areka ndokuvaka ndomva yapera. Musi wakapera areka hariso zuva rakauya mvura. Pakatoita futi mazuva mvura isati yadi yauya. Saka problem yatinayo ndeyekuti vanhu vatiri kuparidza hatisigona kuwadza kumirira nguva yaMwari. Onai ava areka yavakwa ndokumva vatomira mvura isati nakuuya. Asi havana kurasa tariro nechiprofita chipi vakaramba vakamira paareka kusvika Mwari vachiti Noa, chuza mhuka mbiri mupinda maareka iwe nemhuri yako, mapindamo muvhare magoni. But usati mavhara magoni kutsvaga chikafu upinde nacho. Mhuka idzi dzinotoda chikafu nekuti dzikapinda dzisina chikafu zvisakunetsa. But ipapa chikafu futi pane secret, pari too sensitive kuti chikafu chaidiwa ndechipi, nekuti mhuka dzaifana kutodya. But mvura yazouya yapera, Noa achinge abuda muareka nemhuri yake, vandosvika pavanonzi wandigonera shuwa nemukana wekubereka namuwande semusheshe wegungwa. Ukatsvaga futi zvakare papa ndizvo here zvakaitwa naNoa, haana kuita zvinhu izvozvo. Akatodhinaya futi mutemo waMwari. Adhinaya mutemo waMwari, vakatanga kuvaka mapiramidi kuenda kupi? Kudenga. Mwari ndomva vanoti ava vanhu havanzwisisa uku hakuuyiwoko nekuti hakuna space hakuna space yevanhu. Vakangofuridzwa vese ndokudonhera pasi. Ini ndinobhilivha kuti ipapo ndo pakabvira kudivhaidhana kwedu. Ndotobhilivha kuti muri hama yangu vapa hasha ihama yangu nevamwe vanhu vari kuti takabva kurudzi rumwe chete, but pakafuridzwa vanhu mumwe nemumwe akatanga kuva nemutauro wake ndopatakabva tadivhaidha, tiri wekwagurundoro, wekwashumba, wekwasoko, asi tikadzikadzika tichidzokera kumashure sekutaura kweshoko kuti tiri rudzi rwababa Abhurahamu kana tiri rudzi rwaAbhurahamu, kuda kuti tese tine ukama. But undyiri hwepanyika ndo hwakaita kuti tidivhaidhe sezvatiri kuita pano zvatiri kuita pano. Saka ndinoda kuramba ndichiburitsira kune vanhu vaivako asi havana kunyorwa mubhuku yano ende nemazita avanhu abvira averengwa, nekuti Mwari havainyora vanhu vasina nhoroondo ine chekuita nekuti vanhu vakwanise kubatsirikana. Havana kufemera kuti vanhu vavanyorwa. Saka ndiri kuti nhasi Mwari vakandituma mushoko iri, vane chinhu chavakandionesa kubva pavakatanga kundizodza kuti nditange kunamata ndichishumira vanhu. Ndakatombotanga ndichinamata ndichiparidzirwa nevamwe ndiri mwana wesangano, kusvika Mwari vazotaura neni mugomo rezvombo kwamurewo kuti nditange kuti indamutungamiri wevanhu ndakuvashumira. Ndo pakange pabvira nyaya kuti unoona here kuti mararamiro amuri kuita nemabatiro amuri kuita, muri kuita henyu hamusi kuita zvinofadza ini nekusava nokwandiri, asi muri kuita zvinofadza imi muchidzosera vanhu kwamuri. Ndosaka muchiona nhasi uno machechi edu aya, ini ndikafa chechi inogona kutoparara. Why? Vanobhilivha kuti Mwari wedu afa, vasingatende kuti kuna Mwari ari kumusoro kwe, anoramba achimutsa vamwe vashumira, anoramba achimutsa vamwe vabatsiri kuti vaende kumberi. Saka nhasi uno ndiri kuda kudzokera ndichiti ini ndiri kumboti zvida muZimbabwe muno neAfrica yakatikomberedza, mutsvagurudzo dzandakawana handisi kuda kuti Mwari havachazovhurira vamwe, asi ndiri kuti for the meantime ndini hwana akatumwa kuudzwa naMwari kuti enda unoudza vanhu maparables angu nemafigurative prophecies ari mubhaibheri kubva kuna Genesis kusvika pana Judha. Chiprofita chakavharwa. Saka chiprofita icho zvachakavharwa chiri kuda kutsvaka vanhu vagona kufemerwa mweya naMwari kuti vapatsamunurire vanhu kuti donzvo raMwari nderipi, chinangwa chaMwari ndechei, uye Mwari varida kumboti vanhu vaite sei. But tichidzokera kushoko ka handiziva hangu bhaibheri kuti zviri papi, but takanzwa zvichinzi pakanzi shoko raMwari kuchave nemaprofita enhema nemachechi akawanda nezvinhu zvakawanda. So isi mubvunzo wedu ndeyekuti tizoziva kuti ava ndeyaMwari ava hazi vaMwari tozvizivawo sei, ndo patoda kubatsira. Ipapo tete pakaoma. Nekuti kana neni pandiri pano handigone kuzvipupurira inini kuti ndini chai, asi sofa ndiri kuti Mwari vakandituma kuti ndizoudza vanhu zviri muchinangwa cheshoko ravo. Ndokumva ndati kuburitsira pachena kuti handisi kureva kuti Mwari havachazoona vamwe vanozodza, but ndikuti for the meantime ndini hwani audzwa naMwari kuti kubva kuna Genesis kusvika pana Judha mashoko ese ari ipapo chiprofita chakavharwa. Chiri kuda vanhu vanozoita review shoko iroro kuitira kuti vasinganzwe zviri kutaurwa mushokomo vanzwisise. Ngatimbotarisei kuti nyaya dzeurwere, nyaya dzekupandukirana, nyaya dzekubirana, nyaya dzekupondana, hondo dzemunyika, nyaya yenzara aimwe here mubhaibheri raMwari?
irimo kuti zvichaitika. But ngatiti sunzara yakauya, tiri kukwanisa here kuenda kumberi kwaMwari tinomirira Mwari kuti nyika yaita nzara ndimupi wokudya kana kuti ndimuduridzi wemvura nemupi wogohwo? Tiri kukwanisa here? Hatisi kuzvikwanisa kugona kumirira nguva. Why? Tongobhilivha chete kuti inini ndikaenda kuna Bishop Machipisa vanofana kundinamatira, womva watondipa munamato kuti ndiwane basa. Chokwadi indakangofane munhu afana kukubatidzira light. Iwewe maqualifications ako nekugona kwako kushanda basa ndiko unofana kunoudza muridzi wabasa kuti ndi basa rekuvaka ndorigona. Taiso umwe kuti pane vanhu 50 iye achida vanhu 5. Chuzwawo pa vanhu vapi? Chuzwawo pa vanhu ipapo. Saka tiri kuti tinyatsowana vanhu vechokwadi tichavaziva nekugona kuita chido chaMwari nekugona kuparidzira vanhu chokwadi chaMwari. Why ndiri kudaro pamusoro peshoko iri? Zvizhinji zvose zvatiri kuita, ndibate zvakanaka, ndati zvatiri kuita, including inini wacho nevamwe vanhu vasiri panapa, zvizhinji zvatiri kuita hazvisi mumurayiro waMwari. Hatisi kuita tichidzosera vanhu kuna Mwari, tiri kuparidzira vanhu tichivaisa kuchido chani chedu isusu. Why? That's why muchiona kuti mumasangano kunonzi vanhu vangu. Ngatiti izvozvi pane mwana abva pachechi pangu panapa aendawo namatawo pazasapo, kana kuti abvawo ku UFI achiendawo ku PhD, kana abva ku PhD aenda kuamira kopo. Izvozvo mukada kuzvitarisa zvogona kutomutsadaka. Ndoda akatozoenda pachechi papa anga ari breadwinner wekuti pada kuitwa musangano, pada kufambwa rwendo, pada kuitwa zvakati ari kusponsor, akaendeko kuti netarasikirwa. Zvotinotraya minzi dzese dzekuti tione kuti chii chataita. Saka chandoda kunyanyopa kuvanhu kuti vanzwisise pachido chaMwari. Mwari vari kutsvaga kugara muvanhu vavo. Number 1. Mwari pavakatuma vaparidza inzira yekunze ndiye munoridza hwamanda. Mubhaibheri mune shoko rekuridzwa kwehwamanda. But vanhu vafungidzwa kuti hwamanda denga richazaruka robva rashedzera kuti hwamanda yakwana. Chiungano yeMwari ada kuzokutorai. But hazvisiri izvo. Hwamanda shoko raMwari anonzi trumpets, mabhosva aya nai. Panguva yatiri kuridza hwamanda, tiri kuiridza sei? Hwamanda yacho chii? Ishoko raMwari. Vanhu uyai muungane, kana maungana pano zuva raMwari kana rakwana, Mwari vanofana kusvika vanhu vavo vakaungana vogotaura zvauda nevanhu havo, vachivaendesa panzvimbo yafanira kunge vachidi vachienda, uye nzvimbo ichaendeswa vanhu iripo. Tichaitaura zvedu pambera, but nyaya yekutanga yatotanga tambopindurana pano ndeyekuti tajekerwa here nekuti kuna naMwari vaviri, Spirit of God and Spirit of Satan, nekuti ese maspirits, ende maspirits ari kunetsa kuidentify. Spirit yonogona kutogara munhu ototi ndiri muprofita, otonounganidza vanhu, otovaitisa zvaari kutovaitisa, but zvese zviri kuitika ipapo zvisiri zvani, zvisiri zvaMwari. So in other hand, muri kuti mimi Satan ndiMwari. Yes, aritomira achitozvitowa Mwari. Ende mukutorarama kwake nekuda kwespirit yake umwari wake huri tobudirira. Why? Nekuti atori nevanhu vari kushandisa. But tichidzokera mushoko muyame, pane pakanzi nizvo Satan anga ari kudenga yange iri ngirozi yaMwari. Ndio first right hand yaMwari. Exactly. So imimi pamataura mati Mwari pavaida kugadzira panga pane mvura nechini something right, ndo pane mweya wa Satan. But mubhaibheri pari kunzi Satan anga ari ngirozi yaMwari, akazodonhedzwa pasi nekuti anga adotora chigaro chaMwari. Saka are you saying kuti Satan ari kutorola ari pasi pedu here kana kuti Satan titorarama naye izvo zvekutoti papa tituita zvatuita anoona ngatomira mumitima achoteerera kuti vanhu vada kutaura kuti kudia kuti vada kutoshandisa yangu space, handiti vada kungwadza vanhu kuti ndishaye gap papi ipapo kuti munzwise damboenda kusamba iri kumberi uko. Inini hazvireve kuti seed handidi, ndoti muone maoperator Satan. Hazviro seed handidi, handide ndinoida, but seed yetakaikota zvisirizvo. Takaikota sei zvisirizvo? Patakanzwa nezveseed takange tatora Matthew 13 pachitaurwa nyaya yekukushwa kwembeu. Mukukushwa kwembeu panonzi yakakushwa paivhu rakanaka, imwe yakakushwa parukangarapo, imwe yakakushwa panzira, imwe yakakushwa muminzwa. Pambeu idzi pane dzakavhungwa. Isi takamva takota kuti panokushwa mbeu yakanaka, ukakusha dzinobereka 100, dzinobereka 10, dzinobereka zviuru. Saka takamva tauya kwamuri vanhu ndobva tati kuti zvifambe zvakanaka
zviite zvakanaka unofana kunge uine seed. Haugone kutanga business usina kuseeda. Haugone kutanga yes seed tikutoida but first seed yaMwari yaireva shoko raMwari. Ndo Luke 8:11 mukati ine zvairi kutotaura kuti chairewa kuti seed is the word of God raiva shoko arina kunzi uyai nemari but tiri kuti mari tiri kuida but ipapo Satani akatokurumidzwa ndomva anotwista futi nekuti agara achitwista. Saka akangonotwista zvakare akangonogara muvaprofita akati ime chinonzi seed apa imari ende ndomva tarova bembera iroro ende mari ndokukumba ende vamwe vanhu vakatora satariro izvozvo. Tine vanhu vatakasidhisa chituka sida mari yako inowanda iye akambenge atori nemari vamwe tikatobvisa mari dzavakabvisa tichiva titi mastenza tichakupai vamwe tichakuitisai maprojekti emombe vamwe ehuku vamwe unomuka wapakati asi izvozvizvo vamwe vadida kuenda kumakoti nenyaya dzipi idzodzo ende vaenda nadzo kumakoti dziri kushaya maevidence anotosunga isusu vaprofita vaMwari nekuti mukubhilivha kwangu zvendakafara pakatoitwa amendment bill number 3 dai vakatoaplayawo chaji inosunga vaprofita neng'anga. Serious dai yakatowanika. Why? Nekuti vanhu vari kutiza kune mbavha vachiuya futi kune dzimwe mbavha nekuti tiri kuti anonzi nunhu ratakapiya. Kana ichiti nunhu randakapiya ndiri kuti kudi kuti munhu abirwa 1000 wabirwa nani ndabirwa naapa hasha vari kupi vari kumashops ndobva ndaenda nemiko apa hasha mabira munhu ndayozorikavha mari apa hasha pavanodzosa 1000 iya ini ndokupai 9 ndotora 900 ndokupai 100 ndakubatsira here kana ndangoti akubira asiri mangoti andibira asiri. Saka ndinoti muone kuti Satani ane maoparetero ari kuita akatogara matiri otipa imwe pfungwa yainayo asi ndiri kungoti handisi kuti seed ngaisabviswa kana nemiwo mangwana kana mako ya seed ndoida but first seed tange magamuchira shoko raMwari ndo seed yekutanga kurai mukutenda imi pamunozoya neseed indiri jerrycan yekudiridzira zvinhu zvamaita nekuti muchauya imimi neseed yenyu 500 muchida kutanga huku mobva matanga huku 100 huku 100 idzono mukada kudziona dzongona kutadza kukupai mari ndoarika futi 500 yamasidha nayo. Why? Pane dzichafa pane dzamuchatadza kuchengeta pane dzatadza kutengwa dzoorera mufiriji. Saka chekutanga ndechekuti tangei makura mushoko raMwari chii chiri kudiwa naMwari shoko ravo ngarigare pamoyo izvozvi patakatogara panapa foni yenyu pamoyo nange mutoicheka. Why? Mune munhu wamakakweretesa mari mukagaragara meseji kana ikatopinda muri kungoti dai angondipa mari ipi ende makatomuchengeta pamoyo nechigumbu futi kuti munhu akanditora mari yangu haana kundipa. Makatsamwira tete wenyu kuti musi wamaida kuroorwa akaudza mukomana wenyu kuti musikana wakamuona kupo kwadi kutanga wauya kuzondiona asi musikana akanaka upi makatovagumbukira zvida pakafa vabereki venyu makasarawo zvakare muchichengetwa mastep parents haana kugona kukubatai zvakanaka makatovatsamwira vanhu vapi ifezi iyoyo. Zvese izvo zvingasatombogara pamoyo wenyu. Imi ngatingonzwisei kuti Mwari vagone kurarama mandiri Mwari vagone kumira mandiri chii chandofana kunge ndichiita ndofana kugara ndiri muna Kristu. Saka chanda kubatsira nyika ino ndiri kuti kuri kurarama ana Mwari vaviri mukasvika pachechi pano muchinamata namatirai kuti Mwari vakupei chokwadi kuti haasi Satani here wandiri kutaura kana kuti ndiwo Mwari chaiwo. Zviito zvinoitwa nevanhu nezvatinoramatiri ndo zvinokudzai Satani ndiari kuopareta. Ndokuti munzwisise kuti Mwari wechokwadi neMwari wenhema akamira sei. Alright. Ndomboguzese kumashure futi. Pane pamati mushoko raMwari makanzi dyara nemuwandi. Vamwe vanoti vachiti kudyara nakuwandi vamwe vanoti takanzi tizvare vana. Vamwe voti Mwari vakati tidyare netiwandi mushoko raMwari. Ipapo mungakwanisa kuti pasandro kuti vamwe vasingaziye vaziye kuti mushoko raMwari kunzi dyara nemuwandi kuya kwaitauro ndekupi. Alright. Ipapa pane nzira mbiri dzandoti pindurane nadzo. Mwari munguva iyi vanga vatanga kuumba vanhu nedhaga kureva kuti Adam naEve ndo panonzi pakabvira seed nai yatakuti iri kuitwa inonzi reproduction. So panguva yakauya mvura muchaona kuti kune ruzhinji rwavana rwakaparara ndokusara Adam nemukadzi wake nevanakomana vake nemadzimai avo vaviri ava vachipiwa mutemo zveshuwa vaifana kubereka vamwe vana vachikudza rudzi rwavo. Asi pasiripo pakanga paine topic yakanyanyokura kana imi mabereka vana venyu chivadzoserei mushoko nekutiwo vachazoroorana havo
asi pamuri kufana kukura mukunzwisa shoko raMwari. Kuno chaidikanwa naMwari chekuti Noa nemhuri yake ngavaparidzirane vakure mushoko rani. Berekanai muwande. Zvakafana pano ndakatanga ndiri 1 ndichiuya kuzonamata pano. Zvibereko zvandiinazvo akusi kuti ndichatakura mimba naadzimai vangu totanga ngoberekana tichiwanda. Tiri kufana kuparidzirana vanhu vave zvibereko kuna Kristu, vave zvibereko kuna Mwari. System yekuti vaifana kuzoberekana, Noa achita vamwe vana, vanakomana vavo achita vamwe vana vachienda, yaivapo, asi haisiro yaiva main agenda yaMwari. Yaivapo pakuti paridziranai shoko raMwari. Chiri kurwirwa naMwari chekuti pese pari kumuka vatutoti, pari kumuka maprofita, pari kumuka mapastors, pari kumuka mabishop, vanhu vese ava vari kufanira kutakura mimba inobereka zvibereko zvakanaka. Zvibereko zvakanaka ndezvipi? Ndezvekuparidzira vanhu shoko raMwari, vabve kune zvakaipa vaende kune zvakanaka.